physically. Munita say chicha mnaona cha mkanwa. What's happening here? Physically. Oyepana pa mai. Chibodi mati mukita say. So mira inyo papa. Everyone please listen. Mati mukita say amai. Physically. Zveshimba kuti kudini? Zvaimba vhese kuti kudini? Pazvakapesera kuya zvidhoma. Zvaimba vhese kuti kudini? Echechi. Ekuti kudini? Amai. Vanaka vanibopukute mazongo tiri kurota. Amai mukutaura kudini nini? Munoona zvidhoma live. Mumvuri wemunhu. Saka ukafamba mumvuri unobva waita sei? Unokuwandirai mumvuri wacho. Kozoita nguva yakupa nguva yandinoenda kunguva yemunhukadzi ndinonzwa ropa rangu richitondwiwa masikati machena zvinhu zvezvi kundishandisa ita mukadzi masikati nyange ndichifamba nguva mutauni munguva wapapi ndinongona yamukanwa. Munita sei? Ndinongona yamukanwa. Chicha munoona chamukanwa. Tsvina yemunhu. Ndizoti inenge yabva kupi kuiswa mvura ichibva apa ichidzika ari kundimwisa wachine ndisingamuoni. Amai mune makakotsira here? Zvinhu zvikuitika ndakasvinura ndisina kukotsira. Munoona chii chiri mukanwa menyu? Ndiona tsvina yemunhu. Hey! People of God. Kozoti smell mumba munoita kunge mune smell yembuka yakafa. Ladies and gentlemen, please church, let us hear what she's saying. She's saying human dirty things. She sees it in the mouth. What is that? Ukasanamata unokuvara. Amen. Udza neighbor kuti bururu tikasanamata tinokuvara. Bururu tikasanamata tinokuvara. Ukaona bururu wako asiri kutaura, tsvaka umwe bururu. Tsvaka bururu ari right. Yes, for the sake of our international viewers, we have an issue of a lady here who sees 3 goblins who talks to her even in the physical form. Some of the times she sees her being fed or being put into her mouth, some human excretion into her mouth. Sometimes she feels some strange smells even in the house. Most of the time she's saying that she feels even the presence of the goblins in the house, even seeing some shadows surrounding the house. Is it possible? Vakomana imi. Nokuona kuti ukadata sanyaya dzevamwe unoyazotoona apa kuti ndiri right nini. Unobhara fo kuti hapana ndiri right aumana. Ndikutaurira vanhu vamwe. Ndikutaurira no. Unobhara fo kuti hakumana ndiri right. Bhara fo kudaizo. Next Sunday mama. Yes, we are seeing deliverance taking place. Open your eyes. The man of God is praying for the lady, right, who was seeing some goblins in the physical form. She was seeing even some strange shadows.
All right. Mama, hello. Murundizwe. Shamaiton. Tarisai kune vanhu. Look at her. Then she'll be delivered after that. Ipapo vachatobva vadzikinurwa ipapo. Chinoisa zvinhu ngachise toni timboone. I want to see it. Hachidi. Hachisi kuda. Ngachigare, ngachife, ngachiparare. Nezita raJesu. Lift your hands, mama. Mwari vanokudai. Mwari anoda vana vake. Havasiye vachichema. God loves his children. Zvino Mwari vakurangarirai. Kubva nhasi zvanga zvichiitika kumba kwenyu zvapera. Zvazvichikonzwa nani? Moziva sei? Ndine nguva dzandairota vanhu ivavo vachiuya ndichiwachida kunditambidza zvinhu. All right. Ndoti musafungidzire. Vharai maso enyu. Onai varidzi vazvo nyatsozvionai kuti ndanani tobva tazokunamatirai. Sleep right now.